nje zvirize ndepiko dola zvirisei uripo here apo? Handiripo mudhara. Okay, ndikusvika ipapo mai manje. Pane zvada ngoti timbotaura mbichana, chingoti chete ndiri pakumanya. Kwakanaka here chibaba. Kuripo mudhara. Pane zvada ngoti tingotaure 2 minutes ndobva ndatongobuda. Ndingori pakumanya chete. Oh, alright, asvika izvi. Hai, kupika chibhiti zvangu. Ndimi kamunofarira mahouse kai. Chimdara. Zvirise chimdara. Chibaba. Zvirise chimdara. Ndaseko. Batikero. Asema leo. King. Zvirise chibaba. Ndaseko. Majola. Ndaseko king. Ndara hapa kai. Mama vanifodera hapo. Ndobika chiriji changu. Tora. Gawo ndimuteseko. Hapo. Ndipo mashure pe time ndara. Ndikumhanya. Kumanyira kuiko chibaba. Mungoona kuti kana ukangoona pane kabhegi kana akachito nongozwa. Iwewe. Yakuita kugara uri mubhazi, una bhazi. Mawani chibaba, pane nyaya tongoti titaure 2 minutes. Alright. Aiwa. Ndara ndine nyaya yada kuti ndikudze. Nyada kuti ndikudze ndira kuti ona ndira kuenda kuside kwandatifonera kubasa. Alright. Saka kubasa kuvanzi tukonzi 6 months. Saka ini ndava ndichikuti ndakaita 4 months ndisina kudzoka. Ndasiya ndaloka mukadzi kudeni. Ndasiya maloka mukadzi. Ndasiya ndaloka mukadzi. Saka maloka gate. Aiwa mukadzi ndo ndaloka. Saka zvanoida kuita ndezvokuti ukandoona ndaita 4 months ndisina kudzoka nditi. Wotora makiya ndichakusira makiya. Then unoanloka kumukadzi anditi. Wanloka mukadzi. Wotora mukadzi bozi ukaona ndaita 4 months ndisina kudzoka. Wotoziva kuti akwanisi kutodzoka. Aiwa, hapana chakaipa. Nditrust muwako. Aiwa, ukatona trust. Ukatona ndichisira iwe. Ukona kana ndichikuona soka, ndonzwa kufara. Ukatona ndichitosira iwe makiyi soka. Ndo trust iwe wangu. Aiwa, handi trust. Trust ndo zvandoti. Hapana. Ndasema ki. Ndasema ki kwa. Sasa manje chetezia. Ndikufunire madam wena yo. Hey baby. Mbona kwa kutundika maki ku studio wa to. Ndakangona maki pani maki andesa paspe laptop. Kurumbiza boss ndimashiro me time ja. For thanks. Aiwa. Tembi. Inini shambe kutemba ubva kudhara unozo. Inini yotowirana. Apana panomo kuita rapa. Ya ndizvo ndosaka ndatotemba nini. Hakuna kana bye wanisira mota. Ukadzoka kaiwana iripo. Ungandipa mari ukawana mari iripo. Komukadzi. I don't wanna be lonely. I want to spend some time with you. Girl, I want you by my side.